Ndinoda kukuchingamidzai hama vateereri kwatiri kwakasiyana siyana muchirongwa chedu chatiri kufamba nacho chiKristu nechivanhu. Ndo nyaya dzatiri kusakura nekuzunza nevadare vatinawo, mibvunzo yatinayo, nyaya dzemanjuzu dziriko here kana kuti angori madhirama. Saka muchirongwa chedu tiri kuda kutarisa kwatiri kubva kuchivanhu kwedu nekuchiKristu kwatiri kuenda. Ende iko kuchiKristu kwacho kuri kuratidza kuti kune nyungano munyaya dzezvekunamata. Tichange tichitarisa chiKristu muchiKristu kuti zvakambomira sei, nokuti kune nyungano yakanyanyisa mukati mekurarama kwedu mune chivanhu chimwe chava kuitwa munyaya yechiKristu. Nhasi musoro wenyaya watoda kubata kuchivanhu vanoti kunyika dzimu. Kunyika dzimu kunoenda hama dzedu. Vakaimba vekare vanoti imba yacho haina hwindo yepasi pano, asi tine kutenda kuti vane imwe imba yavanobva panyika inoyi voenda kunyika dzimu. And then kana tauya kuchiKristu vanoti hama dzedu dziri kuHadesi uko kwavanochengeterwa. Saka toda kuti Mwari vatibatsire kuti tinyatsokuona kuti zviriko here nyaya idzi nyika dzino, nyika dzimu. Ine ari kutaura kwamuri ndinoitwa Pastor Adin Momba kana kuti Baba Hana. Ndo zita rangu. Ndiri literature evangelist kumabhuku evana. Ndosaka muri kuona tine bedtime stories, tine maBible evana atisinawo panapa, tine mabooks. Tiri kurarama munyika iri kunetsa nyaya dzemadrugs. Tine bhuku ratinaro rinobata nyaya dzemadrugs. Tine mabooks anana positive mind, health body inobata anatomy yemunhu yose, kuti part imwe neimwe yemuviri wemunhu inotarisirwa kuti ifunction sei. And then mabhuku ane chekuita nemaphysical exercise. Dai Mwari wokudenga atikomborera patichapinda pahurukuro yezuva ranhasi, ndichapa nguva inoyi kuvadare vatinawo kuti vazviintroduce kwamuri. Ndichatanga nemi Elder. Kazwai vateereri hama neshamwari, tokutendai nekufamba kwatiri kuita pamwe chete mukati mechirongwa ichi. Ndetwa Evangelist Chikonde kana kuti Elder Chikonde. Ndinouya kwamuri nguva dzose tichikurukura mukati mechirongwa ichi. Tinoda kukugamuchirai pachirongwa chedu Elder Chikonde. Tichauyawo kwamuri. Tinotenda. Kazwai hama neshamwari, vadiwa vateereri vedu vari kuteerera zvirongwa zvedu paMandara Online Worship Center. Zita ndimufundisi Mapurazi. Ndinofara kusangana nemi muchidzidzo chanhasi. Tinoda kutenda. Tichabva takumbirawo Pastor Mapurazi vatipo munamato wedu wokutanga. Tinotenda. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokupai mbiri panguva ino pataakuita hurukuro dzine chekuita nekuponeswa kwedu. Taikokawo Mweya Mutsvene kuti ave matiri. Hatina experience nezvinhu izvi. Hatina ruzivo pamusoro pazvo. Chatinokumbira wisdom yoMweya Mutsvene kuti ibatsire isu nevateereri pakududzirwa kwechakavanzika chenyika yezvemweya. Idambiro riri kuitwa nevatambi vakasiyana, asi tisina zano kana zivo pamusoro paro. Tinokumbirawo kushoko renyu rijekese, nekuti rinobaya kusvika panoparadzana mwongo namapfupa. Tinotenda nokuti manzwa munamato muzita raJesu. Amen. Amen. Toda kutenda. Muchirongwa chedu hapana anofanira kunzwa kunge ari kutukwa. Panapa tiripo pakudzidza kuti Mwari vatibatsire. Taitaura mazuva apfuura pane imwe episode naPastor Mapurazi vachitaurawo nhoroondo yekusangana kwavakaitawo naMwari. Munamato wedu ndewekuti mumwe nomumwe ngaashingirire kuti ndingaite sei kuziva Mwari wechokwadi. Kusisina nguva yekudhifenda pastor kana prophet. Tiri kuda vanhu vanoti Bhaibheri rinoti. Ndo vanhu vatiri kutsvaka pamazuva ekupedzisira. Nyaya idzi dzenyika dzimu dziri kweri? Munoona
ndo pane nyaya hombe ndoda kutenda nekuunza kwamaita chirongwa ichi Thank you. kuti chibatsire isu even nehama dziri kuteerera vari kudzimba. Mataurirwo anoitwa nyaya iyi nevakuru kana vachiti nyika dzimu vanoti kune nyika yekuti munhu akafa anoenda. Semavakira makaita kuruzevha nditi makavaka paukama, apo ndipaba ndipaba mukuru, uko ndekwatete, ndekwasekuru, ndekwani, munogara paukama. Saka vanoti hama dziye nawo ukama hwaupere. Tinobva munyika ino tonosangana futi tamune imwe nyika. Saka muchinzwa kazhinji vanoti kana wafa zvonzi tambirai mwana wenyu, wakuenda kune vedzinza rekwani rekwenyu. Now nyaya hombe pairi ndepekuti takanangana nenyaya yenyika dzimu. Muchaona kuti ndo pane dambudziko rakakura rakonzera kuti nyaya dzose dzinoitika mukati mechivanhu dzakanozendama ipapa panyaya yenyika dzimu apa. Zvokuti ndodaira kuti mukati meleseni ino tichabatsirika kuti tiijekese kuti iyo nyika inombonzi inoenda vafii ine matarei, because kwato nemachechi ekuti kana vachinamata unotonzwa vachiti kune dare revacheche, kune dare rakati, kune dare rakati, vari kurifeya futi kudare renyika dzimu. Andi munokuona zvikuratidza kuti kana vanhu vafa nemamatare futi avanozonogara kupi ikokoko. Vaita kunge vanhu vabva muno muZimbabwe vaenda kwaAmerica but then votsvagana paukama, vonoita community yavo yekugara futi yekuti vanenge vachisangana vachironga zvinhu paukama kuti kuna baba kumusha kwafiwa ngatiitei zvakati. Saka vapenyu nawo vanobva vati vari kuenda pese pavanoti vari kuenda kunosuma paipai, kana kuti pari pachikuva kana kuti pahuva, vanoti vari kutaura nevanhu vari kunyika dzimu. Andimona. Saka muchinzwa even pavanopira vanosvika vanoti first, second, third generation handiti ivo vogumira ipapo, ava vosumudzira nekuti vanozonosumana ikokoko nekuti ivo vanenge vari pamwe chete kumatare avo. Saka kurati nyaya iyi iri kufanira kunyatsojeka nekuti ndo yasunga nekubata bigger part of our life. Even nanasekuru vanotiteerera vanofanira kunzwisisa kuti nyika iyi yakamira sei, iriko here. Sekutaura kwamamboita also mukai wechikristu unonzwa vanhu vachiti kune nyika inoenda vanhu kana vafa kuHadesi. Handi munoona hanzi Hadesi inyika yevanhu vakafa. Vanenge vane mamascriptures avanenge vachitora mubhaibheri vachibatanidza vachidaro. Saka ndodaira kuti maybe pakuhurukuro yedu inofanira kuburitsa kuti chii chinombonyatsoitika, because ndisati ndapedza regai nditi mfundisi zvinhu hazvingotaurika chete. Pane zvinhu zviri zvinobatika zvinotoitika. Saka haizi ishe inongodhisimiswa. Nzano hakuna zvakadaro because vanhu vanokuudzai kuti vanhu vekunyika dzimuka ndo vanotoya vomanifesta pamwana, motoona mwana achitaura nevoice remunhu akafa zveshuwa. Saka vanhu vanobva kubvunzai kuti munoramba sei kuti vanhu vari ikwavo. Isu tiri kutonzwa vari kutotaura pamwana auya panapa, patiri kutenda kunobvunzira apa vari kutoti gaidha. Andimona. Saka ndo patiri kufanira kuti tizonyatsopinda nekujekesa toona tingafamba sei. Chimwe chamabata vachikonde muri kuratidza kuti akungoendwa chete kunyika dzimu. Vanoenda vachitombodzuka kuvhizitira. You know kuti pana mai vakauya kwandiri munguva pfupi yatichataura. Mai ava vakaberekerwa muimba yapastor. Saka vanoti vane gomo ravaienda kunonamata. Saka mugomo imomo vakasangana nevarume 3. Hanzi ivo vaiona vanhu but vamwe vavangawanawo vaiona maangels. Ivo vachiona vanhu. Hanzi asi vakazoita shungu dzekuda kudzoka vega mugomo iri. Bva vadzoka. Saka iko zvino vanorapa, vakuita zvekurapa. Zvakabva ipapo. Saka vanorapa nechivanhu. Kana uchida kurapwa nechivanhu. Vanotopfeka hembe dzechivanhu. Kana uchida kurapwa nechikristu vanopfeka hembe. But kahurukuro kawo kanoti varume ava 3 madzitateguru angu akafa. Vakauya kuzondiudza kuti une shungu dzekunamata.
saka mukunamata kwako toda kuti upote uchibatsira vanhu. Okay. Saka hanzi chaindinetsa makore ese ndechekuti kuchechi taidzidziswa kuti vanhu vakafa havana chavanoziva. But ndiri kutoona kuti vanhu vari kutondibatsira, vanhu vari kubva kunyika dzimu dzamuri kutaura nezvazvo. Saka ndo patiri kuona kuti ndo hurukuro yedu. Vanhu ava variko here? And then tichiuya kwamuri Pastor Mapras, toda kuti timboenda kuparadhiso. Imimi muri kunonzi kuHadesi. Yes, Hadesi. Kuchikristu muri kuti kudii? Not kuchikristu tine challenge yaJohn chapter 14. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzekugara. Saka tiri kuita dambudziko rekuti kana munhu achinge afa, vanoparidza vari kuti imba yake inenge yapera. Okay. Ameno makambozvinzwa kuti imba yake chimugamuchirai, ende ndo shoko ratinowana parufu, mugamuchirei. Imi munoti kudi, you know kuti vachikondeka chinotyisa pamusoro pekufa. Nyika ino iri kusemesa kugara. Mukatarisa hondo dziri kuitika muIraki, hondo neAmerica, Russia hapana rugare. Everyday vanhu vari kufa. MuAfrica tine machallenges edu zvekuti munoziva kuti dai rufuka yanga iri promotion, hapana aifanira kutya kufa. Hapana aifanira kufa, not inenge iri promotion takuziva kuti akuenda kuHadasi. But you know kuti chinoita kuti titye kufa inyaya kuti tine confusion. Hatina shuwa kuti nyika dzimu iriko here, batai paparadiso. Toda kutenda zvikuru. Mubvunzo unokosha vadiwa vateereri. Chinhu chikuru sekutaura kwamboita Elder Chikonde. Hatigoni kuramba zvinhu zvinobatika zviri kuitika pamusoro penyika dzimu. Regai nditange nekuburitsa kuti mazita anenge achingosiyana-siyana zvichienderana nekuri kushedzerwa zita racho. Kumwe vanoti nyika dzimu, kumwe voti Hadesi, kumwe voti pachamweya, kumwe voti spiritual realm. Vari kungotaura chinhu chimwe chete nemaangles akasiyana-siyana. Regai nditange nevhesi imwe chete inowanzokotwa nevanhu, which is Revelation chapter 20. Vanonyanya kuwanzokota verse 8, tokoti kubva pavhesi 11 kusvika pa13, pachitaurwa nyaya yekuti gungwa rakaburitsa vanga vakafa neHadesi ikaburitsa vanga vakafa varo, vese vakatongwa and so on. Ndingati ndo pamuzokozoko pepfungwa yechikristu yekuti kunofanira kunge kuine nzvimbo inonzi Hadesi iri kuenda kunomirirwa vanhu vachimirira final decision kuti voenda kusaidi kupi. Vamwe vanotaura futi mamwe mavara echirungu akafanana nekuti purgatory akati siyane mavara acho, but anoburitsa pfungwa imwe chete kuti pane nzvimbo yekudini yokumirira. Takamirira kuzopiwa decision zvekuti vari panyika vanogona kutobatsiridza uyo aenda kuHadesi akamirira uyo kuti apiwe decision yekuenda kudenga. Vanogona kumunamatira kana kumuitira zvimwe zvirigo atingati marituals anoita kuti awane nzvimbo. Saka in general ndiri kuti itsika iriko, zviriko kuchikristu, itsika iriko. But now regai tidzoke kuBible as I conclude. Vhesi yamavhura yandinakidza iri kuti iyo ndinokugadzirai pekugara. John chapter 14. Kana ndaenda ndichazodzoka. Saka pakabatisiswa ndepekuti parugadzirwa dzimba dzekugara, pekuzodzoka hapana kuzotaurwa. Saka ini ndiri kuona sekuti pane kudzokwa kunofanira kudini kuitwa kuti vanhu vazoenda kudzimba dzekudini dzekugara. Not imwe issue inobuda issue kuchikristu, timbori kuchikristu tozoya kwamuri tichibatanidza nyaya dzedu. Issue yembavha yepamuchinjikwa. Kuchikristu zvinonzi mbavha iye yakapromiswa that day kuti nhasi ndinoti kwauri tichange tiri tese muparadise. Ndo mamwe matambudziko ameno, if you want to clarify. I can. Ipfungwa inokosha inowanika pana Matthew chapter 27. Jesu achipromisa kumbavha kuti mbavha yakanga yakumbira
kuti inini ndafara nekukugamuchirai, ndoda kuzoponeswa, ndoda kuzopindawo muparadiso yenyu. Jesu anoita declaration yekuti nhasi ndinoti kwauri ndichava newe muparadiso. Pfungwa inokosha pavhesi riya kungoverengwa kwaro zvakanaka. Jesu anoti nhasi ndinoti kwauri ndichava newe. Saka nhasi ndo pane promise. Nhasi ndo pane promise. Declaration ndi nhasi. Today is the declaration day. But now paradise is futuristic. Saka sentence is divided into two by a comma. Okay. Saka I think ndo pango pane problem because Jesu wacho anotozoti akuda kubatwa naMaria panomuka pa anoti ndichigere futi kukwira kwenda kuenda kuna baba. Kureva kuti haana kunge atoenda. Saka imi muri kuti kuchiKristu Jesu paakafa pai haana kuenda kuna baba wake. Haana kuenda kuna baba. Chakaenda chii? Iye haana kutoenda, hakuna chakati chaenda. Anototi Maria even mukatondibata even wadzidzi ndinorangarira chinzibatai zvese zviri pachi zviripo pandiri. Handisi mweya. Nekuti mweya nenyama zvese zviri panani pandiri. Thank you so much. Zvinhu zviri kuwanika mukugarisana kwemaKristu. Nyaya yekutenda unozviona panoparidzwa kuti mune tsika dzinoitwa kuchivanhu dzichiri kutendwa kuchiKristu, kuti kana vanhu vachinge vafa vane zvavanoziva pamusoro pevapenyu, ndosaka kune paradiso. Amen. Tichidzoka kwamuri vachikondi, muri kuti kudii? Takatarisana nenyaya yenyika dzimu iyi. Yes. Inonzi nevanhu munhu akafa anoenda kune matare anogarwa. Ndosaka muchiona kazhinji munhu akarwarisa baibai, mukaona kazhinji mumwe anogona kutanga urotomoka achitaura vanhu vakafa kudhara. Mumwe akurota vanhu vakafa, unonzwa itoti ari kungoona vanhu vakafa nditi. Vamwe vanobva buda neconclusion yekuti kana munhu akufa neazotorwa nevedzinza rekwake. Handi muri pabata. Now tiri ipapapa ndisati ndaverenga pane pandoda kungoverenga mavhesi anenge maviri. Ndoda kuuya papfungwa idzi. Chinhu chiri clear chatakajekeserwa naMwari. Remember Deuteronomy 29 verse 29 inoti pane zvinhu zvakaiswa naMwari pachena zvisina kuiswa naMwari pachena zvose zvedu. Now chinhu chakajekeswa naMwari ndechekudai somufundisi. Number 1, nzvimbo yakanzi inogara vanhu ine zvisikwa zvinogara imomo yakataurwa naMwari yekutanga heaven, denga, paradise kuna Mwari, God's dwelling place. Number 2, this visible world yatiri planet earth ndo nzvimbo 2 idzi. Hapana imwe nzvimbo pakati apa yakanzi naMwari inogara vanhu. Amen. Zvikunyatsonzwisika. Yes. Saka zvana nyika dzimwe zvinofanira kutoti lesson ino isati yapera zvijeke kuti chii chiri kuitika behind the scenes. Because Mwari akaburitsa this visible world yatiri ndo nzvimbo inogara vanhu. Then neparadise and munoona nzvimbo God's dwelling place, third heaven, according to 2 Corinthians chapter 12. Saka panapa ndaichitarira inini, regai ndimboburitsa dzimwe pfungwa kuna Ephesians 2 verse 2. Hanzi naPaul, izvo zvamaifamba mukati mazvo kare netsika dzenyika ino nenzira dzomuchinda wesimba redenga dzomweya unobata zvino muvana vekusateerera. Kureva kuti Paul ari kutaura muri ari kunzi muchinda wedenga uyu ndi Satani. Akanga ari kudenga muchinda uyu. Andikunzwa. Hanzi ane mweya uri kubata mune vanhu vanoda zverebellion, vasingateereri, vanhu vada kumukira Mwari vai. Hanzi naPaul, Satani ada kuti mweya wake ubate muvanhu ivava. Andimona. Kureva kuti nemamazwi Bhaibheri riri kutoburitsa panapa kuti andimoona ndatambodzidza paipai kuti tinorambidzwa naMwari, musaende kun'anga, musanobvunzira, musadini. Saka Paul ari kuti vanhu ivava tiri kurambidzwa nda kwavari, mweya unobata mavari ndewe muchinda wedenga, ende unoda vanhu vasingadi kuteerera zvinodzidziswa naMwari. Amen. Munonyatsobabata apo. So in other words, you're saying kuti vanhu tichibva ku episode yatakaita last time. Exactly. Tiri kuti vanhu vanofarira kuita zvekubvunzira zvenyika ino. Vanhu number 1 pari kubuda pfungwa yerebellion, yekusateerera. Yekusateerera Mwari. Ndo issue iripo. Nepfungwa yekuda kuramba
chikristu vanochida Yeah. but vari mutsika Yeah. Panenge pa- Okay, havasi kuda Yeah. kurumuka pane Havasi zvinhu kuda havasi kuda kurumuka. kurumuka po ari kuti taifamba muzvinhu zvikare but iwada kuramba ifamba mazviri vari kuchikristu ndo pandiri kubata exactly kuti kunyangwe vauya kuchikristu Ehe. but kutenda kwenyika dzimu Eh. dzekuchivanhu Yes. nokuti muchaona kuti kuchivanhu ka Yeah. havangoperera kuti kune nyika dzimu Ehe. kune zvinhu zvaiitwa zvakafanana nekurova makuva Ehe. kudzosa munhu mumusha Ehe. kuchikristu tinoona kune nyaya dzenyaradzo Ehe. dzine Toredzana. kakutoredzana Yeah. Kutoredzera uko, yes. I think malessons aya tichamabata kuchikristu pastor mapras vachange vachitibatsira Yeah. but pfungwa hombe yatiri kuona Yes. ndeyekuti Yes. imimi maiva mutsika Ehe. dzemadzibaba enyu Exactly. musati mava kuziva mwari Exactly. but iko zvino Yes. mava kuziva mwari Yes. muri kuramba kurumuka Exactly. kubva kutsika Yeah. dzekare Exactly. ndo pane nyaya iyi Ndopfunga hombe iri kutaura napo iyoyo. Exactly. Yeah, yeah. Then mukacherechedza mupostle Paul zvakare achitaura panapa apa ndofunga ndo pane nyaya hombe yanoda kuti munyatsobata Ephesians 6:12 anditi kuti munyatsobata matauriro ake Yeah. nokuti hatirwi nenyama neropa asi navabati navane simba namadzishe enyika eri marino nemweya yakaipa yedenga good regai tiverenge futi muchirungu vhesi ya12 inoti for we wrestle not against flesh and blood but against principalities against the powers against the rulers of the darkness of this world against the spiritual wickedness in high places saka po panapa ari kuti Satan paakadzingwa kudenga akasvikawo akaestablisha an organized government ine maminister mamp because panapa pari kutaura madepartments nemadepartments handi muri kupabata apa Yeah. saka kureva kuti nemamazwi zvinobva zvawisa manje kapfungwa kekuti kana vanhu vachiti kune imwe nyika isusu tiri kuona kuti bhaibheri riri kutaura inei neparadise kunogara mwari saka imwe yaakutaurwa apa bhaibheri chiti Satani akaestablisho yake futi kingdom futi zvakureva kuti vanhu kana vachitaura nenyaya yenyika dzimu vakupa reference kugovernment yakasvika ichigadzirwa nemuchinda ndo zvandinenge ndakuona panapa mufundisi kuti po panapa ari kutotaura kuti itone imi ari kutoratidza kuti igovernment iri organized ine madepartments nemadepartments anoona izvi anoona izvi anoona izvi anoona izvi mukacherechedza for example kudenga anotoredzera kudenga mukanoona Revelation chapter 14 inoti kune ngirozi dziri responsible nemvura handi munoona manje Revelation chapter 16 dziri responsible nemvura Revelation chapter 14 dziri responsible nemoto dzimwe dzacho tinoona dzakakonzeresa paSodoma neGomora saka devil ndosaka muri kuona even makaenda kuma-natural disasters kunoratidza kuti kune maforces ari behind the scenes akahijeka anomanipulata zvinhu zvakasikwa namwari odestroya human life ende chinoratidza kuti maforces aya simba iri anarozve shuwa ngationei pana Job pana Job moto wakauya hauna kuiswa namwari nekuti mwari akaramba paakanzi naSatani aitire Job zvakaipa akati Job ari paruoko rwako kurati zvese zvakaitika pana Job mwari angasipa hapana ruoko rwaMwari pane zvinhu zvakarwadzisa Job saka kureva kuti moto wainzi moto waMwari wauya wakapisa makwai enyu hauna kubva kuna Mwari ndidhevhu akaukonzeresa ene Mwari ndiye akasika mhepo but kune mhepo yakauya yakarova makona emba vana vaJobho vakawirwa nemba vakafa kureva kuti mhepo yakabva kuna dhevhu saka patinoona natural disasters mahurricanes matornadoes nemamwe maforces ari kuitika ari kuratidza kuti pane zvinhu zviri kuitika behind the scenes kubva kuna devil sekudzingwa kwaakaitwa kudenga saka muchinda watiri kurwa naye uyu ndofungana muchiona haasi soft semaonero atinoita tiri kurwa nemunhu ari terrible regai ndipedze chiti mufundisi ndakambotaura nevamwe pastor ndikati pastor muchechi muno mundanzwa muchiti imimi chitsike Satani ndikati munomboziva here kuti
maurayiro amunoita mosquito Satani anoona kukurayai semaurayiro iwai kana Mwari akasapindira. Yes. Dai Mwari asikakuprotectei Satani anoona kukurayai semaurayiro anoita mosquito. Ndikati dai Mwari aitendera gozi mfundisi kune zvimwe zvinhu Mwari zvaakatendera kuti zvive invisible for a purpose. Kwatiri. Yes, zvakafanana nekuti nyange imimi mukanonoka kwamanga muri muchifamba usiku hamusangane nevaroi. Hamuvaoni muchitopesana navo so. Andi mukuona yes, tiri kutaura muspiritual realm now. Mamutsanangurwa namufundisi uyu. Mukacherechedza zvakare Mwari akaita kuti Satani unyange achiexista tisamuone futi nemaziso. Ndikati ndozvandaitaura mufundisi ndikati mufundisi dai Satani aitenderwa naMwari kuyazomira padhoor apo. Oti ndanzwa muchechi muno kuti mune vanhu vada kunditsika. Saka ndauya kuti wazonditsika. Ndikati wamwe anobuda neparufu. Ani munoona. Saka saka zviri kuratidza kuti since devil anoperate from the invisible world yatisingaone pakuda kutsvagwa manje kuti paonekwe kunzi saka vanhu pavanoti kune vanhu nekuti panzi panobuda evidence munhu anogona kusvikirwa apa zvinonzi asekuru vasvika apa ende wotonzwika zvechiwa sekuru achitaura pang'anga pamwana wotonzwa pasvika zvechiwa kutaurwa dhimoni munhu akutomanifesta apa saka hanzi vanhu iwavo vari kubva kunyika dzimu vachiuya vachizviratidza kuvapenyu handi muri kuona manje vachidzokera saka pauda kuonekwa manje kuti chii chiri kuitika kuti vanhu here ndivo here vari kudzoka kubva kunyika dzimu. I think maybe tikaenda pafezi iyoyo tinogona kubatsirika. Thank you so much, Elder Chikonde, tichuya kwamuri pastor. You know, kune cultures in Africa. Yeah. Vanotenda kuti kana vafi ivo vanoviga mumapako. Yeah. Okay. Yeah. Ndakangana kuti ndovanonzi the Bantu culture vanoita inonzi Bantu culture. Alright. Kana ndisiri kukanganisa. Saka ivo zvavanoita vane nguva yekuti munharaunda mavo anzi nanhasi vachiri kutoita izvozvo zvekuti vanotora mhandara chete dzoendeswa kunorara kumakuva dzinotoiswa muguva remumwe nomumwe muguva remumwe nomumwe kunyanya kune mumakuva evanhu vechirume vakafa. Saka tiri kuti vanhu ava vari kunyika dzimu but vari kunyika dzimu ikoko havagari ikoko for good vanopota vachidzoka saka ava vanobhilivha kuti chimwe chavanoda ibonde uye bonde racho havangoriita nemunhu asiri mhandara saka panototorwa mhandara dzoenda kunovharirwa for some days dzichingouya dzichisirwa chikafu dzodya ende ivo vanenge vachitonyatsokuona kuti pana patiri kurarwa sezvinoitwa pamaspiritual husbands evanhu Exactly. vanoti kurota ndichitwa mukadzi kurota but munhu wacho handisi kumuona saka ava ndo zvavanoita and then some other cultures vanotoendesa hembe chaidzo vanotora hembe nyuwani chavanongoita ndechekuti vanongosiya vodzisa paguva remunhu vanenge vachiitira kuti hama dzedu dzakafa dziri kunyika dzimu vanenge vachidawo zvekupfeka saka pamunotengera vana venyu hembe dzechristmas paipai macultures iwayo vanotoziva kuti isutu yababa ende mangwana vanotoiona sutu iyoyo isipo kwete kuti yabiwa nemunhu wemunharaunda vanotoziva kuti vanhu vaye vadzoka vakatora chi vakatora mbachi you see saka isusu chatinoda kuona pasa ndechekuti number one zviriko here uye zvinhu zvatiri kutaura kuti tiri kuona zvakati zvichiitika zviri kumboitwa nani Elder Chikonde vabuditsa kuti Satan paakadzingwa kudenga akaseta government yake ine mastructures akarongeka mastructures acho akarongeka ende kana pane chimwe chinhu chinodiwa naSatan pasi pezuva kuratidza nyika kuti vakafa ende apa anopasvinurira kuti vakafa vane chavanoziva you know kuti pane bhuku rakanyorwa naMark Finley tiri kumabhuku rinonzi the next superpower so next superpower anotaura mune imwe chapter yaanobuditsa vanhu vari pamberi paMwari vakawanda ende vanhu vakafa but pane imwe imba yaanomenshena pamusoro payo kuti mune vanhu vakaenda kunorenta imba iyi munyika yeAmerica
tisafunga kuti ndekuno chete. Yeah. Saka anzi usiku vanga vasiri kurara. Yeah. Pane munhu aiuya achifamba vachitonzwa matsoka dzemunhu Yeah. kuti mune munhu ari kuita sei. Anzi mwana musikana wepamba ipapo Yeah. akabva ati nokuti vakagara pasi vachiti munhu akafa, tiri kunzwa kuti pane munhu akaurayirwa munharaunda munomu. Saka anzi mwana musikana bva ati kana uri muno uchibvuma kuti wakafa, Yeah. wakaurayiwa, Yeah. ndokumbirawo kuti uite zvandiri kuita Yeah. kuti tinyatsonzwisa kuti munomu Yeah. mune munhu akaurayirwa muno. Hanzi musikana bva aombera maoko ake ka5. Hanzi vese bva vanyarara. Pasina chinguva bva vanzwa maoko aita sei. Aomberwa futi ka5. Aomberwa futi ka5. Hanzi mwana musikana we bvati iko zvino ndichajamba kamwana kadiki. Ndichajamba ka5 toda kunzwa iwo uchita sei. Uchijamba toda kunzwa tsoka dzako. Yeah. Kuti panapa pane munhu. Mwana we bva ajamba ka5. Hanzi pasina nguva vanyarara bva vanzwa futi paita sei. Pajamba. Ndiani pasta munhu ari kuita zvinhu. Imimi kana muchiti vanhu vakafa havana chavanoziva. Isusu tichiwitinesa nyaya dzanaPegi. Yeah. Toda kutenda mubvunzo unokosha vadiwa vateereri. Yes. Wandaifunga kuti kwese kwatabva taifana kuzobvunza mubvunzo uyoyo. Saka toda kutenda mufundisi mabvunza mubvunzo unokosha. Yeah, sure. Regai nditange ndisati ndaverenga vhesi inopindura mubvunzo wenyu. Regai nditange nekudemonstrata chinonzi hierarchy of creation. Mwari paakasika zvinhu ane order yaakaisa kuti chakati, and order iyo akaita zviri deliberate kuti chakati hachigone kuita zvinoitwa nevari pamusoro pacho. Zvakafanana nekuti ngirozi ingirozi asi dzine malimitations. Hadzigone kusvika panosvika Mwari akadzisika. Pane zvinoitwa nengirozi zvakawanda but hadzigone kusvika pane zvinoitwa naMwari nokuti ndiye akasika. Then after ngirozi bhaibheri rangu namapisarema 5:8 rinoti munhu akaitwa mudiki zvishoma kungirozi pahierarchy. Kureva kuti munhu angaite zvizhinji whether mupenyu whether akafa asi haagone kuita zvinoitwa nengirozi. Kureva kuti pane paanoperera pane zvinoitwa nengirozi. Then iwo muchazoona kusvika kuzasi mhuka dzine padzinopererawo, miti ine painopererawo. Saka mukaona miti yakugona kuita zvinoitwa nemhuka sekuti mudzi wemuti unosanduka kuita nyoka, pane simba remunyika dzimwe. Mukaonawo mombe yakutaura zvinoita munhu, pane simba remunyika dzimwe. Ndiri kuuya kumubvunzo wenyu. Mukaona munhu akuita zvakanzi izvi ndo zvinongoitwa nengirozi chete, moziva kuti munhu aane simba futi remunyika dzimwe. Zvakafanana nekuti whether munhu afa o whether munhu mupenyu, mukanzwa munhu achitaura asingaonekwe zvinoitwa nengirozi chete. Pana Exodus chapter 3 ngirozi yakataura paburning bush zvinoitwa nengirozi. Saka mukanzwa izwi musingaone munhu ibasa rengirozi, harisi basa remunhu. Saka ndoda kuenda papfungwa yekuti pane ngirozi dzinoita izvi. Ndoda kuverenga Revelation chapter 16. Mukaverenga vhesi ya14 inoti nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kurwa pazuva guru raMwari wamasimba ose. Saka bhaibheri riri kuacknowledge kuti zviratidzo zvinotoitika zvokuti mukati jamba munotoona pachitoitwa mutsindo wokujamba, zviratidzo izvi. Muchitoona mwana ane 10 years achiti kwandabva kuri kupisa, otora bhaketi remvura obheura, iye in normal life achimwa 2 liters achitadza kutoipedza pazuva, but anorova bhaketi orikandawo. Saka bhaibheri riri kuacknowledge kuti zviratidzo izvi zviriko asi zvinoitwa nemweya yakaipa. Kureva kuti zviri kuitwa muspiritual realm, one of the key players in the spiritual realm or in the nyika dzimo, one of the key players mweya yakaipa, ndo vamwe vabati. Ndingangoti ndo patingabate kusvika panguva ino. Tiri kutaura vachikonde nyika dzimu. Pastor Mapras vari kuisa bhuku raRevelation. Riri bhuku rinobata zvinhu zvepamazuva ekupedzisira. Ibhuku rinobata kupera kwehondo yatinayo pakati paMwari naSatani. Mazuva apfuura tatiri kumakuva tichiviga imwe hama yedu. Ndapedza kuparidza, pane mwana akauya patatakamira vaenda unokwira pamusoro peguva. You know vanhu vaigara pamakuva vaingoita sei, but mwana iye akaenda unogara pai. Ndakatorwa nomumwe murume
zvikanzi maone here madedzerwo aitwa mwana uyu neumwe mwana paguva raakaenda kunogara iguva remwana mudiki. Hanzi saka muri kuone here kuti adaidzwa anzi uya tiite sei titambe tese. Musiri kuona zviri kuonekwa nevamwe vanga vasiri kuona. Saka nyika ino inika kutenda. Mazuva akafa muimbi uyu nomwe muimbi uyu aiva wemuno muZimbabwe aifadza vanhu singaiti. And then munyika yeAmerica kuno umwe akabva afawo aiva nemukurumbira. Shamwari yangu yakauya kwandiri ikati Mwari ari kunakirwa iko zvino pasi. Mwari ari pagigi. Mwari ari pagigi pasi. Asi vanhu so kunyika dzimu musika vanhu pasta avatora nguva yakateedzana akambonzwa veoshona uyu ozombonzwa uriwo kuAmerica. Saka muri kuti kudiwa chikondi. Munoona ipapapo pane nyaya hombe because muri kuona vateereri kana tichiti nyika dzimu izwi rekuti mudzimu rinongoreva mweya. Ndosaka vamwe vachiti mudzimu unoyera. Mweya unodini unoyera kana kuti mweya mutsvene. Handiti munoona da kuti muone tikatasa kuna zvakazarwa 12 da kuya papfungwa dzazhinji da kusimbisa pfungwa dzaitaurwa namufundisi Mapurazi. Revelation 12 verse 12 verse 9 verse 12 inoti zvino verse 9 inoti zvino shato huru yakakandirwa pasi iyo nyoka yekare inonzi Diabhorosi naSatani munyengeri wenyika yose. Ndisati ndapedza kuverenga vhesi iyi inzwa sikutaurwa mbeta mufundisi avazwa vanhu vari muno mucheto vanonyengerwa kuAmerica anonyengera kuIndia anonyengera kuFar East kwese kana kunana kupi kunonamatwa zvakasiyana siyana kwese ikoko devil ariko. Saka arunzi munyengeri wenyika yose worldwide. Zvikanzi yakakandirwa pasi navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Satani nengirozi dzakapanduka pamwe chete nadzo vadzingwa kudenga vakandwa pano pasi. Kuti munyatso pabata apa vanga vasikagari pano pasi ka vatoita zvekukandwa. Good. Verse ya 12 saka farai kudenga nembi munogarako mune nhamo imi nyika negungwa nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo nekuti anoziva kuti achine nguva duku. Saka panapa pakunzi mweya wakaipa hauna kugara uri pano pasi asi wakatoita zvokuburuka kubva kudenga. Kureva chiri kurifewa semweya wakaipa panapa ndiSatani ngirozi dzake. Why tiri kufanira kujekerwa nepfungwa idzi? Because vamwe vakaenda kun'anga vakaudzwa kuti munonetswa nehama dzenyu. Hatina vhesi mubhaibheri inoti vanhu vakafa mweya wakaipa. Hatinetswe nehama dzedu dzakafa. Bhaibheri riri kuburitswa kuti mweya wakaipa ndiSatani nengirozi dzake. Vamwe vakaenda kwakasiyana siyana unobvunzira kumapani nekuna umwe vanhu vanoita zvokunamata vakatokudzwa kuti munonetswa nehama dzenyu ninga hana kufa zvakanaka. But bhaibheri riri kuti mweya wakaipa wakatoita zvokuburuka kudenga ndiSatani nengirozi dzake. Kureva kuti mukaona mwana abuda dhimoni apa Satani abuda. Mukanzwa munhu achinzi munhu akafa ari kutaura paari haazi munhu akafa. Andi muri kupabata munyatso pabata papfungwa idzi. Ndobva ndauya papfungwa idzi ndoda kupedzisira nadzo idzi. Vakorinde vekutanga chapter 10 verse 20 not 19 verse 20 kwete asi ndinoti izvo zvinobayirwa navahedheni havazvibayiri Mwari asi mweya yakaipa. Good. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Now pane pfungwa dzabuda apa. Number 1 zviri kunzi maceremonies anoitwa navahedheni. Now izwi rekuti muhedheni harisi izwi rekutuka. Regai tigare tarijekesa kudai. Isusu tinonzi maGentiles nekuti anozvarwa mimba yaIsraeri. But patakauya kuna Kristu Paul anoti tiri spiritual Israel. Saka kana tiri spiritual Israel vasina kutenda kuna Mwari sesu ndo vakunzi vahedheni. Kureva kuti maGentiles. Handi munoona. Bosi kunoona ndowanzwa kuti muhedheni ambofunza kuti atukwa sitereki. Aiwa zviri kureva munhu asina kuzvarwa mimba munhu asiri muimba yekutenda. Handi munoona. Now hanzi zvinoitwa navahedheni takudzoka kutsika dzedu dzechivanhu nawo. Hanzi maceremonies atinoita aya haitirwe Mwari. Nekuti ukatarisa maitiro achatinenge tichaita sekutsanangurwa kwaari kuitwa mukati mekukurukura kwatiri kuita haana formula yechiKristu. Ani muri kubabata. Saka hanzi haitirwe Mwari anoitirwa mweya wakaipa. Saka mweya wakaipa ndiani? Revelation 12 verse 12 yati mweya wakaipa ndiSatani nengirozi dzake. Muri kubabata. That's why Mwari achitambidza kurova makuva kutamba mabira atitenderwe kuenda ikoko nekuti zvinonzi maprograms ari kuitwa iwaya haasi kuitirwa Mwari. Saka isusu patinoenda pachikuva tichiti vari kumhepo muri kubabata tichiti vari kumhepo
motisvitsirawo kuna musika vanhu vatiri kupa reference kwavari kuti vari kumhepo ava. vari kumhepo ava ndo vari kunzi nebhaibheri aiwa vari kumhepo havana chavanoita ndosaka muchiona vamunofungidzwa kuti vari kumhepo pavanouya vachimanifesta vari pamwana bhaibheri ri kuti aiwa mweya yakaipa iri kutaura iyi chiri kunzi mweya yakaipa ndisatani nengirosi dzake saka vari kunzi vari kumhepo kana kuti spiritual world kana kuti kunyika dzimu satani nengirosi dzake ndo vakakemba maareas iwayaya andi muri kuona vanhu hama dzedu hadzisi kudzoka kwatiri maybe regai ndipesire nevhesi iyi nditendere kupesira nevhesi John chapter 5 I think iri very clear John chapter 5 yes vhesi ya kana masvika pairi mufundisi John chapter 5 verse 28 and 29 verse 28 yes musashamiswa naizvozvo nokuti nguva inouya yes nayo vose vari mumabwiro yes vachanzwa inzwi rake vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kweupenyu avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutonga. Now Jesu mbune nyakusika munhu ari kuti iye musashamiswa naizvozvo nekuti nguva iri kuuya yekuti vese vari mumabwiro akunzi mabwiro makuva vese vari mumakuva vachanzwa izwi rake vanzwa izwi rake raani mukadzokera vhesi 25 zvinonzi izwi remwanakomana wemunhu vanzwa izwi rajesu vachabuda kubva kupi mumakuva hazvinonzi vachabva kuhadhesi hazvinonzi vachabva kunyika dzimu vari kubva mumakuva ani muri pabata vachiuya panyika ine vachimuka kuti vawane upenyu husingaperi vamwe vakaipa vachimukira kutongwa muri kuba ende mufundisi yajekesa kuti vakaipa nevakanaka vese muri kupabata hapana vari kunzi vari kunyika dzimu kati aiwa vese vakaipa nevakanaka vari kunzi vari kubuda mumabwiro andi muri kuona mabwiro aya ari kubva atsigirwa futi mukadzokera na Genesis 3 verse 19 mwari ari kuti Adamu zvauri guruva kana wafa uchadzokerazve kuguruva aiwa hazvinonzi unoenda kunyika dzimu hazvinonzi unoenda kuhadhesi Adamu uri guruva iwewo raukaubuka naro saka kana wafa uchadzokerazve kuguruva Jesu obva ati vari mumabwiro kureva vari muguruva machemomo vachabuda vachibva mumabwiro saka inyaya yekuti kune dzimwe nyika iyi iri kudhifitwa nelogic nepfungwa dziri kubudiswa nebhaibheri zvakureva kuti pfungwa idzi pane kwadzakabva hadzisi kutsigirana nesoko ramwari. Thank you so much Elder Chikonde nekutsanangura zvinojeka kuvateereri vedu. Chinhu chatiri kuona hama dzedu kune munhu asingade kuzikanwa kuti akadzingwa kudenga ende hasha dzake anodziviga muignorance yedu kuti titende kuti hama dzedu dzakafa nokuti munoza vachikonde kumakuva kwese kwamunoenda mumaguta munomu munotoona vanhu kunyanya pamaweekends vanhu vachipolisha guva richiitwa sei vanosakura vachiita sei hatisi kuti zvakaipa ndizvozvo hazvina kuipa but tiri kuti muri kusakurirei muri kuenda unokorobherei paguva rababa venyu saka kana pfungwa iri yekuti tiri kuita kuti vafari kana kugadzirisa nyaya dziri kuitika mukati memhuri ndo nyaya dzinoda kugadziriswa nebhaibheri kuti kune murume asingade kuonekwa nevanhu anonzi Satani nemadhimoni ake saka murume uyu chii chaanoita anoziva kuti chese chine chekuita nekupa mbiri kuvanhu vakafa tichifunga kuti vane kwavari kuraramira vari vane chavanoziva izvo zvoga it's a form yekunamata mweya yetsvina nokuti munaziva kuti Isaiah is it chapter 14 inoti haiwa wawasei is it chapter 14 uchibva kudenga mukatarisa the way inodescribe was Satan inoti iwe wakati mumwoyo mako ndichakwiridzira chigaro changu ndochienzanisa newamasimba ose saka Satani pazvinhu zvese zvatingaite pasi pezuva chaari kutsvaka inzira yekunamato
izvozvo. Amen. Vamapurazi mashoko enyu ekupedzisira. Toda kutenda mashoko angu ekupedzisira ari kutsigira pfungwa dzatakurukura. Yeah. Regai ndisire vateereri vakorinde vechipiri chapter 2 verse 11 Yes. inoti kuti tirege kunyengerwa naSatani Yeah. nokuti manake tinaaziva. Amen. Muchirungu Yeah. inoburitsa about deceptive tricks. Yes. Satani anoita masaramusi. Yes. Masaramusi aya ane chinangwa chekunyengera, Yes. chekuvhara vanhu. Yeah. Anoita zvese zvavachikurukuru apa zvinobatika. Yeah. Isusu it's unfortunate kuti mupfungwa dzedu sevanhu Yeah. takamuisa kure Yes. zvekuti hatigone kumunongedza direct. Yes. Saka iye akugona kuuya kwatiri undercover Yes. nematactics akasiyana siyana akafanana nekunzwa izwi richitaura Yes. musingaoni munhu, Yes. akafanana nekuona moto uchipfuta Yes. uchitofamba asi musingaoni kuti moto wacho wakabatira papi Chapi, yes. zvizhinji zvamamuchitsanangura zvakafanana nekunzwa mutsindo. Mumwe akambondudza kuti handina kurara pane imwe lodge Yes. ndichingonzwa kufamba kwemitsindo. Yeah. Akafanana nekuti munhu anoitwa bonde naye ari munhukadzi kana munhurume Yes. nomunhu potomuka paine zviratidzo zvokuti ndararwa Ndakararwa. asi munhu wacho asina kumuona. Asingamuona. Ese iwayo madeceptive tricks, Amen. minana nemasaramusi Yes. yekuti vanhu vadini vatende. Saka ndiri kuti kuvateereri Yeah. zvine njodzi Yes. kunyanya kugutsikana Yes. nezvinhu zvinooneka. Amen. Ndekuti bhaibheri rinoshanda nekutenda, Yes. rusimbiro rwezvinhu zvatisingaoni. Amen. Saka zvine njodzi kugutsikana nezvinhu zvatinodini zvatinoona, nokuti Satani akazviona kuti vanhu vanoda zvinhu zvinooneka. Amen. Tinoda kutenda hama neshamwari vachikondi mashoko enyu ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti tinangwarira kubva mukudzidza kwataita patinoenda pachikuva paye toti vari kumhepo tichirifiya kune vari kunyika dzimu tisvitsirewo kuna Mwari. Vamunenge muchitorifiya hamusi kuziva kuti vakatodzingwa kudenga kuna Mwari hakusvikiki. Akatonzi anosvika kuna Mwari mukaenda na John 14 verse 6 Jesu anoti ndini nzira nezvokwadi neupenyu. Hakuna anosvika kuna Baba asi munhu wese anoenda kwandiri. Saka hakuna vari kunyika dzimu vanotisvitsa kuna Mwari. Vakagadzira language iyoyo ndofunga pakudzidza kwatiri kuita ngirozi dzakapanduka kudenga ndo dziri kushanda nenzira iyoyo. Saka idzo hadzigoni kukusvitsirai kuna Mwari, dzinototya nokuti dzakadzingwa ikoko. Tinoda kutenda hama neshamwari chinhu chatiri kudzidza pachirongwa chedu chiKristu nechivanhu Yeah. ndechekuti zvakanaka zvekuchivanhu ngatirambe tichiitai Yes. nokuti zvinopa mbiri Yeah. kuna Mwari ari kudenga. Yes. Akaona vanhu vachigarisana nerugare Yes. munyika mune runyararo, Yes. zvinofadza musikavanhu. Yes. Anonzwa kuti vanhu vangu Mm. vari kugara nemaprinciples anovagaidha zviri right. Yes. Uye chekupedzisira kudzokera mushoko raMwari. Yes. Shoko raMwari riri kutibuditsira pachena kuti kune mudzidzisi Yes. akadzingwa nehurumende yekudenga. Yeah. Chakatorwa ibasa Yeah. remudzidzisi, Yes. asi njere dzake dzekuticha Yeah. achiri nadzo. Yes. Ende takatozonzwa kuti mudzidzisi uyu akavhura chikoro. Yeah. Atorwa maexcellence. Mudzidzisi uyu paakadzingwa kudenga akavhura chikoro bva atorikruta mamwe maticha Yeah. asingateereri. Yeah. Ende maticha aya anoziva Yeah. matichiro emetsi dzekudenga nepanyika mamwe chete. Yeah. Saka tiri kupiwa chenjedzo kuti tizive kuti zvinoitwa nengirozi dzaMwari Yes. kana naSatani anozvigonawo. Amen. Ticha ari kujeri akadzingwa nehurumende naticha atoripo ari kushanda iko zvino vese vanodzidzisa zvakafanana. Saka dai Mwari atipa shungu dzekuramba tiri vanhu vane nyota nenzara ezvinhu zvekudenga. Mwari wekudenga aramba achikukomborerai kuenderera mberi kwechirongwa chedu mibvunzo nemiono inobva kwamuri. Tinokutendai, ndini wenyu Baba Hana pachirongwa chedu chiKristu nechivanhu. God bless you. Amen.